Ini mazita angu akazara ndinoitwa Felix Musoni. Ndinogara kuno kuNorton. Ndakasongana netsaona yamuri kuona muna March gore rapfuura 2024. Tataenda kunoraura hove kuLake Chivero. Ndobva ndarumwa negarwe tiri mukati mekubata hove. Saka ndakakuwara zvakanyanya gumbo rangu. Rinova rakazonodimburwa kuHarare Hospital mushure mekuonekwa kudzika zvakanyanya kwekupwanyika kwemabhonzo kwaitika. Saka machiremba vakazoona kuti zviri nani gumbo iri ridimburwe kuti ndikwanisewo kufamba nekurarama zvekare. Ndadaro gumbo rakazodimburwa musi wa28 March. Ndokumbogara muchipatara zvemazuva mashoma kubva ndaburitswa. Saka ndakarifewa kuti ndochienda kuParirenyatwa Hospital kuti ndichinogadzirirwa prosthetic leg. Saka artificial leg. Saka ndakaendawo zveshuwa kuParirenyatwa kubva ndanopiwa quotation yeartificial leg. Kubva ndawanawo wewisha akandibhadharira gumbo rangu rainzi 500 US. Saka ndakawana wewisha akandibhadharira gumbo iroro. Gumbo iri tichitaura kudai ririko, ndakatombozama kufamba naro ndadimburwa gumbo. Asi dambudziko randaita kubva gore rakapera. Anoitwa Temba Muliswa, former MP weNorton constituency. Ndo vakandibhadharira gumbo. Saka gumbo iri ririko kuHarare kuParirenyatwa Hospital. Dambudziko raita kuti muone ndisina artificial leg nderekuti artificial leg ndinofanirwa kutanga ndagona kufamba nayo kuti ndizoripiwa, nekuti donzo remachiremba nderekundibvisa pamacrutches. Macrutches temporal use. Saka vari kuti iyo ndikagona kufamba negumbo iri ndopavanondipa. Saka ndiri kukundikana kufamba negumbo racho nekuda kwebhonzo iri ramuri kuona rirapa. Bhonzo iri riri kundibaya, zvichireva kuti pandiri kunopfeka artificial leg ndingapa mufananidzo wokudai. Pocket yeartificial leg yakadai, ndopfeka ndichida artificial leg. Saka bhonzo iri riri kubva rabaya kumadziro kweartificial leg zvekuti ndinobva ndakundikana kufamba naro, ndobva kutogara pasi nekuda kwekurwadziwa. Saka ndakadzorerwa kuHarare Hospital kumachiremba vanova vakaita operation kuti kapoindi kebhonzo rakandibaya iri kanotrimwa kana kuti kachekwe zvekare paite lefu. Saka kubva October last year ndikaenda kuHarare Hospital sezvo ndiri suppose kuenda mutheatre. Machiremba vari kungopa maexcuse yekuti takawandira. Ndodzokera kumba ndopiwa rimwe dheti. Ndouya musi iwoyo time ndinotodzibatawo, ndodzokera kumba ndopiwa rimwe dheti. Saka muna kupera kwaOctober vakanditiwo havachakwanisa kuita theatre yangu nekuti November vanoita maemergency chete, uyezve December mwedzi wemajunior doctors pavanenge vachinyora maexamu avo, matheory nemapractical. Saka vakaiti vakazoona zvakakodzera kuti vandioparete musi wa10 January. Musi wa10 January iwoyo vavatondirimbisa kuti musi wa9 ndofanirwa kuuya ndisina kudya nekuti pane possibility yekuti ndosvika ndichienda kutheatre. Ndakaitawo saizvozvo ndikanorarira kuSouthampton kumba kwemuzukuru wangu. Musi wa10 makuseni ndakatobatawo queue ndandiri number 2 yekupinda machiremba. Vachibva vauya ndokundiona vakuru vacho vemadhokta. Zvinova zvandandisina kutarisira. Ndakatonzwa vakuchinja dheti, vakuti vamusona tichakwanisa futi kudi kupinda nemi mutheatre nhasi. Taita challenge yekuti schedule yedu yevanhu vari kupinda mutheatre ichakakura. Saka chidzokerai kumba. Asi taukupai assurance yekuti musi wa31 January tinofanirwa kupinda nemi mutheatre.
saka zvinhu zviri kunyanya kunditambudza izvozvo, kuti mukatarisawo dambudziko rangu kubva pandakakuvara nezviri kuitika kuchipatara, semunhu ane mhuri, shungu yangu yanga iri yekuti dai ndakwanisa kufamba zvakare, dai ndakwanisa kubatsirwa ndigone kufamba, kana dai ndakwanisa kubatsirwa kuti bhonzo rangu iri rigadzirwe ndigone kupfeka artificial leg. Artificial leg riripo, asi machiremba kupari havagoni kundipa artificial leg ndisati ndagona kufamba nayo. Ndikati ndo chidimbu mari dzatingati dziri kudiwa nemachiremba, zvingadari imwe nguva zviri izvo zviri kuita kuti varambe vachingopfuudzira imberi. Kuziva kwandinoita mari inotodiwa, asi zvichida matauriro acho vanogona kunge kwandiri vasiri kutaura. Mari iri kutodiwa nekuti mutheatre magara tinotobhadhara kupinda mutheatre, nemishonga nezvikwanisiro zvichashandiswa pandichaita theatre, nekuti vanenge vachada majekiseni acho, mabhandeji nemishonga. Kurwadziwa, ndiri kurwadziwa zvekuti denda ndabatsirika, bhonzo rangu rikakwanisa kugadzirwa, ndinosara hangu ndine kubatikana kwetsaona yandakasongana naye, asi ndichiziva kuti artificial rangu ndakugona kufamba nayo. Tiri kunyanyisa kundibate zvino ipoindi iyoyi yebhonzo rakandibaya, izvozvo rakatondibaya kana ndakabvisa mabhandeji kudai. Pari kukubaya ichaipo ndepapi kana mungatiratidzira? Ndeapa. Ibhonzo rakatundumara iro? Ibhonzo rakatundumara iro. Saka ndo panorwadza chete, hakuna ndo chete panhu pari kundirwadza. Yengo yese yamuri kuona kuita unga mota ine, mukatasa rakatozvimba kudai, inyaya yepaini iri kubva. Rinobva razvimba gumbo? Bhozi riri kubayiwa kubva mukati, ende ndane nguva rakadai gumbo irori kubva gore rakapera. Vamusoni hatiti chichemo chenyu kune vachiona, kune vachinzwa, vakakubatai panhamba dzinoti kudii? Kune vangandinzwirawo tsitsi uye vangada kundibatsira, ini ndinobatika panhamba dzangu dzenhare mbozha dzinoti 0772 525 007. Mungadzokorore nhamba dzenyu? Ndidzokorere futi zvekare 0772 525 007. Nhamba idzodzo zvekare dziri registered paEcocash nemazita anoti Felix Vidzai Musoni.